Rwanda is not Zimbabwe. And Paul Kagame is not Emerson Mnangagwa. Turn out aiwa mtukamiri wenyika pa congratulated message yakapa the Rwandan President. Pani munhu anouya achipindura mashoko atona kuti aiwa zvichiri zvekupindura mutungamiri wenyika here pane mashoko abuda achinyorwa nobva subscribe or like utina on the bell icon tipinda pa presidential page panonyorwa pachinzi on behalf of the government and the people of Zimbabwe, it is my honor and privilege to extend our congratulations to His Excellency President Paul Kagame and the ruling Rwandan Patriotic Front for this resounding victory in their country's recent elections. This is yet another testament of the ability of the people of Africa to independently chart our own destiny. Do mashoko anoya achitaura pana satonati nanso majera jeros pana mashoko anoya achitaura nemamwe asikaiti kuti titaure panapa anyora mashoko achiti Rwanda is not Zimbabwe and Paul Kagame is not Emerson Mnangagwa. Kagame has been an acceptable dictator who has brought prosperity to Rwanda. Look at Rwanda in 1994 and now. Look at Zimbabwe in 1980 and now. Kudritsa nyika anoya panapa achakizwa chiti aiwa Rwanda iri kuita zvakanaka, iri kudevelopa nyika and then zvakaita kuti afosewo kunzi aramba ari pachigaro nyaya yekuti airula zvakanaka achiita massive developments. Ari kuita achiti aiwa it is not Zimbabwe nekuti kuZimbabwe kuri kuita the opposite. Mashoko ari kuita achitaurwa panapa chikutudzai mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko anoya achitaurwa notibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon.